Good people, I hope I find you well. Mozambique hakuna kumira mushe. Kuri kupisa zvaizvezvi. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetina on the notification bell. Uyezve ma likes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video nei ringe richifamba kune avo vanenge vasati vaona this video vanova vachiona. Nyendo nezvomuzorana inyaya iri kuitika kuMozambique. kuMozambique kune ma election. So party yaitonga kudhara iyo inonzi free limo irikunzi yakadyiwa. After yadyiwa vari kuramba kubva pachigaro. Vanova veopposite party vari kuprotesta, vanhu vari kuprotesta, asi kuprotesta kwavari kuita vari kuti Zimbabwe ndimi muri kukonzeresa. Chinorwadza panyaya ndechekuti maZimbabweans ariko ikoko ari kushungurudzwa, ari kuiswa panguva yakaoma. Ndine video ratruck driver anga ari ikoko kuMozambique akatakwa nematombo kusvika mukufa. Ndinokumbira unyore rest in peace kuna truck driver uyu. Kana uchida kuona this video ratruck driver achitakwa musoro nematombo kusvika afa, uya kuWhatsApp kwangu, namba dziripo pascreen apa, asi aurioneka tu. Zvinorwadza murayiro wakaitwa truck driver. Ndinokumbira kuti ngoti Mwari pindirai kuMozambique ive nepeace nyika iyi, vasave nekuurayana mukati, nekuti maZimbabweans ndo vari kuiswa panguva yakaoma. Zvichinzi Zimbabwe ndimi muri kukonzeresa. Zvandichaita ndichaisa part yevideo rekuMozambique revanhu vari kuprotesta, uyezve wotaura zvavanofunga comment section. Malikes enyu akanyokosha futi pano pa this YouTube channel zvinobatsira kuti video rineri rionekwe nevasati vaona. Subscribe mahara ndatisvikei 100,000 subscribers before the year end.